Chingamizana nemi yamuri yeZimbabwe panguva yakaita seino ini nichinzi Clyde Mutemachani nichiimba neIzodzo Choral Group. Pane album itsva ratinaro rinonzi Kudenga Kune Nyaya, kuzama kushumira vanhu kuti kana tazofara panyika pano kudenga kuchaendwa asi kuchazoverengwa kuchazotsvagwa mabasa muvanhu vanenge vashanda kuna Mwari. Regai tikudze Mwari. Pane song yatakati paMuzambiringa yaitaura nyaya yekuenda kwake Kristu nokudzoka kwake. Chatamirira izotamirira kudzoka kwaTenzi, so vanhu ngavagare vari ready vanamati kuti iye akaenda nemumakore aapati kudzoka semaverengero kana nemasainzi atakatanga kare kuona. Jesu aapati kudzoka, ndoimwe yemasongs. Pane zvekare song inonzi Mukristu saneta kuyeuchidzana nehama kuti rindai nguva dzose wakaipa anorinda operator 24/7. So Mukristu haana nguva yekuzorora, ramba wakachama kusvika Tenzi anodzoka. Regai tikudze Mwari. Song iyo yamuchatanga kunzwa nezvayo iri paalbum redu. It's a single yatakaita pamashure isiri paalbum itsva inonzi Neniwo. Taizama kumbira Mwari kuti nesuwo patinonyengetera takakunzwai nezvenyu kuti vakanyengetera nemazvo makavaitira zvakanaka. Vamwe vakarwirwa mugomba remoto ana Shadrach to mention but a few, ana Daniel vakakundiswa makomba emoto. Saka tiri kuti nesuwo patinodaidzira kwamuri Kristu tinzwe iwo, mutinzwire tsitsi, mutiregere zvivi zvedu tikwanise kunzwikwa kwamuri Mwari. So ndo rwiyo rwachatanga kunzwa rinonzi Neniwo. Musandidarika Jesu. Shendinonzwa matumira vamwemwe yawenyu, neni ndinonyengetera donditererayo. Baba neniwo donditererayo. Zino neniwo donditererayo. Musandidarika mambo ndakachinyangu, vamundipe nyasha dzenyu ndinzwire urombo. Darira neniwo, ishe ndinzwire urombo. Darira neniwo, Baba ndinzwire urombo. Musandidarika Jesu ndigogara nemwi, ndibate nerudo rwenyu mundida neneni. Ishe mundida daneneni. Zvino neniwo daneneni. Musandidarika mweya mugondi svinudza zvose zvandapiwa nemi muzondiratidza. Baba neniwo. Iya mavideos takaita 5 mavideos pamasongs anonzi Ruramai. Taingozama kushumira vanhu vakavhura mubhuku yaRevelations chapter 22 from verse 10 inotaura nyaya yekuti ruramirai Mwari, Kristu anodzoka. Tikaita zvekare video yapaMuzambiringa wandambotaura kuti tamirira Jesu kudzoka kwake. Tikaita zvekare video pana Mukristu saneta. Tikaita zvekare pana tsidzi idzi dzamira dzoga. So mavideos atakaita aripo. Isu tine channel yedu yeYouTube neFacebook rakanzi Izodzo Choral Group. Ndingati challenge yedu ichiripo pakunyanya kumarketwa kwemasongs edu. At least tikakwanisa kulingo kune machannels anenge akati kana maplatforms I mean to say akati kuti at least ikwanise kuspreada pasi rose. Ndo showiro dzedu kuti vakarasika vadzoke kuna Tenzi. We are fighting to win the souls dzakatsauka kuti dzoke kumuridzi kuti kana achizenga adzoka vakwanise kuyanana naye.
regai tikudze Mwari. Isu sevashandiri vaMwari kana seboka reizvodzo tinokuvimbisai kuti parinopera gore zvechokwadi nziyo izhinji dziripo muchazonzwa gore rakunopenderwa. Hatisi kumira kuramba tichishumira Mwari kusvikira nyika yatendeukira kumuridzi, kusvikira wakaipa aiswa pasi petsoka dzemuKristu. Jehovha vahwina vanhu vavo vadzokera kwavari. So album hanziyo dziripo zhinji zokuti tinongochemera Mwari kuti dai vangotipa mukana like maplatforms mazhinji ekuti dzikwanise kusvika kuvazhinji. Vanhu vambonzwisa kuti kuchinomhonzi izvodzo chii, vari kumbotaura nezve Mwari vatibatsire. Regai tikudze Mwari. Tichavhara napamuzambiringa handiti kuti vana vambonzwa kuti pamuzambiringa panonzi pamuzambiringa panoti chii. Saka ndorwa tichavhara navo. Kudenga kune nyaya yakakumirira, kudenga kune nyaya yakakumirira, kudenga kune nyaya yakakumirira, namba uchitadzaka kudenga kune nyaya yakakumirira, namba uchitadzaka kudenga kune nyaya iyo yakakumirira, namba uchitadzaka kudenga kune nyaya yakakumirira, namba uchitadzaka kudenga kune nyaya yakakumirira, Mwari zvaboka kudenga kune nyaya ama yakakumirira, iwe kudenga kune nyaya yakakumirira, Mwari zvaboka kudenga kune nyaya yakakumirira, Mwari zvaboka kudenga kune nyaya yakakumirira, nyaya yakakumirira, chero ukapomba kudenga kune nyaya yakakumirira, ukapomba kudenga kune nyaya iyo yakakumirira, kudenga kune nyaya yakakumirira, Mwari kakudenga kune nyaya yakakumirira, ukazvidza Mwari kakudenga kune nyaya iyo yakakumirira, kudenga kune nyaya yakakumirira, ukazvidza hama kakudenga kune nyaya yakakumirira, ukazvidza hama kakudenga kune nyaya iyo yakakumirira, kudenga kune nyaya yakakumirira, kuna mataka kudenga kune nyaya yakakumirira, yamaka kudenga kune nyaya iyo yakakumirira, amawe udenga rine nyaya yakakumirira, uya uipe kuna Mwari watinonamata, Mwari anetsitsi, uya uipe kuna Mwari watinonamata, Mwari anetsitsi, uipe Mwari watinonamata, Mwari anetsitsi, uya uipe kuna Mwari watinonamata, Mwari anetsitsi, uya uipe Mwari watinonamata, Mwari anetsitsi, Mwari watinonamata, Mwari anetsitsi, uya uipe kuna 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 Mwari watinonamata, Mwari anetsitsi, akabvira zvivi zvedu panyika tiwe kudenga, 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 Mwari anetsitsi, uya unamate kuna Mwari watinonamata, Mwari anetsitsi, Mwari watinonamata, Mwari anetsitsi, Mwari watinonamata, Mwari anetsitsi,
anerudo mwari watinonamata ishe mwari anerudo ndaupone mwari watinonamata mwari anerudo ndaupone mwari watinonamata mwari anerudo ndaupone mwari watinonamata ishe mwari anerudo ndaupone mwari watinonamata mwari anerudo ndaupone mwari watinonamata Diva Maria Neru, Naupone, Mari Watino Namata, Maria Neru, Mari Watino Namata, Maria Neru, Mari Watino Namata, Maria Neru, Naupone, Mari Watino Namata, Maria Neru, Mari Watino Namata, Maria Neru, Mari Watino Namata, Isha Maria Neru, Yenda upone Mari Watino Namata, Maria Neru, Yenda upone Mari Watino Namata, Iwa Maria Neru, Yenda upone Mari Watino Namata, Isha Maria Neru, Yenda upone Mari Watino Namata.